kufana nasi Ndinoche pakune weshe mangwana ni ano kuti ndikufate nasi murugaro rwangu pane mumazano mumazvine basa ndipe kuti ndikukudze nezita ra Jesu ndinoche pakune weshe mangwana ni ano kuti ndikufate nasi murugaro rwangu ndinoche pakune weshe mangwana ni ano kuti ndikufate nasi murugaro rwangu pamusolo penyu sorry nanga ndichida kuti pamusoloyi nonzwa kutenda silereki ne mayimbiro ayo mwayita yimo number 5 takangonzwa kuti yimo number 5 isu chedu kungoyimba cheta si ku congregation ku akati yimo number 5 asante sikuziwa kuti ndiye AFM ele ndiye CCAB ele ndiye mapostoli ele nguosuku ele olo anoti chiwapusa wapusati sikuziwa situnguziwa kuti chi yimo 5 azisilizo izo ndasumukira inongoda kutenda mwali nekuti nasi ndili mpenyu saka nyaya iyo ndasumukira ngoti juko izo ndasumukira saka nyaya iyo ndasimukira zinogala zichindishunguluza maningi kuti isusu sei mali isiri kubatika kwatiri asi atisi kunamata sezili kuita vamwe vakafanana neyawo ana maimozi yawo vanobata mali mazakwatira yakawanda yemali mazakwatira yemadola saka zinogala zichindije moyo kuti vamwe vali kuzigona sei ana maimozi yawo kuti mali yawo wali kuiwana kupi maimozi amungakwanisiwo kutiuzewo kuti mali zenyu zinobva kupi tuli kuda kungoziwa kuti zinobva kupi ndawatatambula maningi saka naye abanda chiri kunyanya kushungurudza yapa chi kushaya malika zvekuwana mari kwangu zvine chechi ndo zvamungatosimuukira kuti kuziva chete pajekerere pamberi pevanhu vese kuti mari yangu ndinoiwana kupi dzikamai ampenge abhanda apo icho ndataza chi apa ndiri kuvunza kuti vanhu majority ibasilikane kuti mali zenyu munomboziwana sei asi ndikuona ndingikamudefendera wako muri kuita kusada kutiuza kuti mali yenyu muri kuiwana seika dakusasipekita zimwe manje dakusasipekita zimwe kuti mali yenyu haina kuchena iyi haina kuchena iyi imi chero ikatadza kuchena ndeyenyere andi ndeyangu haina kuchena chete iwe musatsvage nyaya neni mabhanda ngondiona ndakazorora zvinotokurwadzai siyanai neni nabhanda mari ndeyangu haisi yenyu mari ndeyangu haisi yechechi futi ndiri kulwadziwa kuti uri kuramba kusheya kuti munhu wese awane kubatsirikana muchechi ndiuzei mali yenyu iri kubva kupi munotipa pressure muno muchechi maimozi watenga mamicrophone maimozi watenga masipika maimozi wali kubhadhara bendi maimozi wali kuda kutenga mauniform saka isusu tichaitawo chii chekuti tiitewo muchechi imi ndimega mulungotibraiba muchitipa pressure mali yenyu iri kubva kupi maimozi amusilimi vamwe muri kuita basa rekuenda kujenu kuri kuenda vamuku muchikwira nozve AK47 vakataurire basa asiriwo madhila yamuri kuita imi abhanda chii chacho tiuzei
zvimwe munanyara mazvinzwa kunyala chiipa AK47 kuita sei kwacho yato defamation of character yamakundiita iyi yato defamation of character muzive kuti ndogona ngokusungisa ine zvamuri kutaura izvo zvapanda kundisungisira kuti ndavhunza business idea kuti muri kuzvifambisa sei ndizvo uri kuda kundisungisira apanda unacho kwadi iwe muri kuti kwana muchechi shuwa kuroita basa rekuexchange mawezi muchechi apanda nemaimoze aikona kudalo so iwe maimoze ndakakutsiula kudalo lemekeze wakulu yawo apanda avana zera newe ukaita debate ne apanda debate kuita seiko avana zera newe tikaita debate adyiwa zvekuti kukura kuita sei adyiwa iwe zera lako uje apanda pa debate yo aujezera mwana apanda aulije mwana chaching'ono apanda munhu mkulu wakalalama makule akawanda usati wabelekewa iwewe aujezera angajezera langu iyeyo aujezera iyo saka makuda kundikutsanirana manje because andirakurarama makore ekare imi ana satani siyana ineni imini iwe satani nireke iwe satani